11 November 2024 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe. Hazvina kumira zvakanaka. Ndine nyaya dziri panapa dzandauya nadzo ndakakubatira nyaya dzese dziri kuitika muZimbabwe. Zvinhu zviri kuchinja. Mascrews ari kuti achitaitana mbijana zvichitoenda zvakadaro. So zvatasangana kudai so muri yeZimbabwe, kana iwewe uchiziva kuti unoti pasi neZANU-PF kana uchiziva kuti auchade nezveZANU-PF, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, because azvipere mushe patiriko zvino pazvinhu zviri kuitika. So nhasi ndiri kusangana nenyaya iri kubuda neku pane vanoitwa Crime Watch on X, ZimEye as well, iri kungobudisa same nyaya iyoyo iri kutenderera panapa. Ari kunzi threats ari kusanganiswa navaMnangagwa kana kuti tsamba open letter yavakasenderwa panapa iri kunzi Dear His Excellency Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, let me commence by saying that I have infiltrated your country and that my agents have yet in the sites make wrong move and you will gone. It will be a clean hit. The tariff was $10 million from an underworld conduct. It will be fulfilled. I know where Mugabe hid that gold. It will be returned to the British and American authorities. You are a sick tyrant. You are worse than Mugabe. You have no soul. You are worse than the devil. You blame the sanctions, but it is your sick, narcissistic corruption that has results in the sanction. You are responsible for horrific crimes about which I cannot even speak. Please watch your next move. It may be your last. Ndo mashoko atiri kusangana nawo ari kubuda ari mutsamba iyoyi. Inini zvangu sekuzivisisa kwangu semunhu anozivisisa nyaya yakangwarisa nyaya metizhe, ndatarisa nyaya iyi zvangu nditiro fani zvazvo kuti threat iri kuuya ichitanga ichiti Dear His Excellency, because munhu wese anoziva chinonzi threats chi autange nekuti His Excellency threat pese panotika chese chinonzi threat panenge patobviswa respect nakudhara. But anyway, vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakaishora vakati uyu anorwara. Zvinoitika sometimes. That's why tichingoti aiwa there can't be smoke without fire. Maybe somehow panogona kunge pane zvinhu zvavari kuda kutaurirana, zvavari kuda kuonesana ikoko. Hatikwanise kuti tivapikise, but zvimwe zvacho tinozosiyira kwamuri kuti mukomende muchitiudzawo kuti nyaya yakaita sei munenge muchiionawo sei, munozviziva kazhinji ndo zvatinenge tichiita. But panapa ndiri kuzosangana na Honorable Zivu ari kubudisawo imwe nyaya panapa ari kuti leave politics to the talented. It's game of common sense, not intelligence. Remember when everyone was chanting 2030, now silence. The president's 2028 exit plan is clear. Politics is unpredictable. People's silence changes overnight. You might find yourself in exile. Mashoko ari kubudiswa achitaurwa pachinzi hey, ngwarirai pane zvese zvamuri kuita, munogona kungerekana maakutogara kunze kwenyika. Nenyaya dzepolitics idzo dzekuda kumhanya muchitino, because zvinhu zvinongochinja, vanhu vanochinja even kana mood overnight chaizvo. 2 days chaizvo dzakawandisa kuti vanhu vatanga kutochinja maonero nemafungiro avanenge vachiita zvinhu. Saka ndo pari kunzi nyaya zvinhu zvokuti maizomhanya muchinomberereka nema 2030 zvepolitics hazvidi kuitirwa dzungu iroro rinenge richitaurika iroro. Now ndiri kuzosangana nenyaya zvekare imwe yatiri kuona panapa. ICT minister uya wekubuda achitaura nyaya painzi abuda achiti nyaya dzemawhatsapp makadzinzwa $50 chichidzedze ari kubuda ari kudziramba panapa. Mabudisiro akuita nyaya pari kunzi ICT minister dispels rumors of 2,500 fees for WhatsApp group admins. Hanzi handina kumbobvira ndadaro plus sorry for the late reply, ndandambofamba ndo zvinoitika vanhu vacho manje. Exit plan kunoona kuti because you know toka ndichitaura there can't be smoke without fire. Somehow nyaya dzinge dzaringobuda mabudiri wayo zvinenge zvatongobuda. Ende inini zvangu manhu zira ndozviita, she is not reliable pazvinhu zvaka zvanotaura zvese. I still remember kudhara pane pakambobuda futi imwe nyaya ichinzi Zambia chichi bla bla bla, but post yakazobuda yakadeletewa manje. Saka munhu wekuti anongochinja magopost utoona kuti maZimbabweans havasi kuda zvinhu zvakadai so. Because pane zvimwe zvinhu zvisinga make sense kuti uramba uchingotisira mapolicies nyika inei munguti yakarwirwa imimi nemadzitateguru eZimbabwe vakasacrifice upenyu hwavo kuti vana vavo vagarisike zvakanaka, kwete kuti vachingochargewa zvima tax. Because panofanira kunge pane musiya
musiyano wekuafrica kunoko nekunyika dzevanenge vachida kunotarisa dzeuko. Panofanira kunge pane musiyano. Kuno kunofanira kunge kuchiramba kuri nyika yekuti kunogarika zvakanaka. Simple is that. Pasina kuomesera vanhu kuvaisira mapolicies asinganzwisisike ekungoti nhasi ZBC license ngaibhadharwe it's a must, nhasi chakati ngachidai so it's a must. Zvino zvasvika kunzi kuma WhatsApp saka zviri pa2 itsedha zvakwamuri kuti muchibillivhoti for sure angasipa ngambofamba kufamba zvekuenda kupi kusina network kuvanofamba kana achifamba achiclaim kuti akaenda kusina network iye ndiye ICT minister rinotori basa rake futi iro rekuti anofanira kunge achitoona kuti ayo why is it this place kusina network. Anachamisa pavakapinda makaona zvakaitike maitenga mari kumasim card imi but pakangoita ICT minister zvinhu zvakachinja. Masim card atanga kutengeswa $4 for 2 mese munokwanisa kuzvipupura. So pakutoti iye arikuda kutira kunowanda kuti anonda ndisipo chichichichi ndakazonongopindura chichichi ari kutowedzera kutozviexposa futi. Ndosaka vanhu vese vanga kuti ngaite se ngadzingwe basa. But anyway zvimwe zvacho ndozosirawo kwamuri kuti muonewo imimi muchindiudzawo kuti munenge muchionawo sei nyaya iyoyi. Toka tapinda pane imwe nyaya zvekare yekubelvedere, nyaya yekuputswa kwakaitwa dzimba dzevanhu iya. So panapa ndikusangana nenyaya pari kunzi ofisi yemuchuchisi mukuru wehurumende inoti vakatengesera vanhu nzvimbo dzekuvaka dzimba dzakapwanywa kubelvedere Harare vakasungwa uye vari kupomerwa mhosva dzekufojera mapapers. Ndo nyaya yacho mataurirwo yava kuitwa izvezvi. Maland Baron I don't know why ivo vanowana simba rekuzouya vachipwanyira vanhu ende vachisiya vanhu vachitengeserana utoona kuti pakutovakwa apa panzayo but mapapers akafojerwa zvichitopfura nemomo zvitoenda komaland chiland Baron chacho kungonzi chingokatwa zvinonzi hatichadi kuti kuzviona kana ngofananidza mutongo wacho nemedha because imi zvakasiyanei. Ngataure nechokwadi ndedze mari dzimba dzakapwanywa dzedze zvinhu zviri kukosta vanhu vakawanda ende nzvimbo yaya yamutoona itopwanywa isiriyo yega. Kana kuda kuona chiland Baron chemhando yepamusoro enda kuside kunonzi kuHarare South vese vanoziva munonzi kuHarare enda kunonzi kuHarare South muchaona chiland Baron chiri legendary chakaitwa ikoko. Just that havasati vapfura neko chete but chakatoitwa chiri legendary. At the end of the day panozongomuyonzi aiwa mapapers anga akafojerwa chichichi bla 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 makutoita loss. Asi isusu chandazofarira nekuti nyaya iyo takatoitaura takati vakatotengesa vacho variko vakaapuruvha zvinhu izvozvo ngavasungwe. Maybe kana kuti kwakungorespondawo kwatiri kuti vanhu vacho tavasunga kazvamanga muchiitira noise maybe but ndo nyaya yacho tiri panapa. Now ndikusangana neimwe nyaya futi iri kutenderera pari kunzi controversial prophet Hubert Angel akaonekwa achikanda mari kumasvingo uko. Ndo nyaya iripo anga nemota yake yemhando yepamusoro achitenderera zvake nayo ari mumasvingo mari kunzi akaonekwa achikanda mari. Ndo zvakabuda according to the Mirror masvingo ende ndikuzoonawo David Cottard akabudawo ari kuti this is an abomination. What does this have to do with Jesus of the Bible who rode into Jerusalem on a donkey? This is nothing about politics. It is all about false prophets and the decision of the Christian gospel and faith. David Cottard ari kuedza kutaura kuti izvi zviri kuitwa ndezvechiprofita chenhema. Inanzi rindadaro munema kutoona meya wekubulawayo anoti danzi David Cottard ndiye ari kuti izvi zvine chekuita neuprofita wenhema. Akunozoti nini ndindadaro anaenda kumachechi kwana papa kana kuti kwanda Hubert Angel ipapo musazoti ndini ndagara ndataura munhu wacho akagara achitaura inyaya iri kumwe iri kuitika zvekare muZimbabwe. Now ndikusangana neimwe panapa pari kunzi Joyce Mujuru is now part of SADC election observers to monitor today's election in Mauritius. Avapindira varipo but it's okay, it's fine. Ndo zvinhu zvacho zvinenge zviripo zvinenge zvichingoti zviitika handiti munhu anongopuwawo roho yaanogona vanenge vazonyanya kugara kapulaza vanenge vachitora mari dzemapension dzedze ndakashanda savice president ndakashanda saminister ndikazoshanda saani zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Nawo pane imwe nyaya panapa iri kubudiswa naHope Uching'ono ari kutaura kuti Zimbabwean media there's a story for you, go and investigate and let us know your findings. Message yangapinda mu inbox make yakanzi how are you Hope? Just wanted to alert you to the massive corruption around the school feeding program that was introduced this term ku Ministry of Primary and Secondary Education. ED gave mwana wake uya we Champion Foods that operate out of his plot kwaimbogara kuya muna Kickman Road
contracts to supply meal to all schools nationwide using that Russian and Rwanda's donated maize pamusoro pazvo kwava kuvapa mari ili advance. This country is guys, muri kuinzwa nyaya iri panapa iri kubuda nemu-inbox mahopu waching'onei aisa pamasocial medias ake, ukapfura ukangosangana nayo unotoiona iyi yandiri kutokuudzai iripo iri kutaurika izveso. Pari kunzi akapa mwana wake kuti handimeno zvimaprogram zvaakuitika kazvo kumaprimary chichichi, but chikafu chacho manje chiri kuzonzi madonations chichichi kuzongoenda imomo mutenda apa komwana chobvanza wapiwa mari yacho in advance. Sure pada kuti paongororwa, aiwa sure ida kuti ifambirwe nyaya iyi, ndatoonawo kuti chokwadi zvinoda kutarisiswa because pane zvimwe zvinhu zvinoda kunyatsoongororwa nguva ichiripo, kuongororwa kutariswa chaiko chaiko because Zimbabwe yacho kwayakuenda kumanaka. Imi munozongoramba muchingopiwa pressure munonzi hamusi kushanda nesimba, hamusi serious neupenyu, yet vamwe vanhu vari kuzongopanana mukana imwe yekuti zvine corruption mukati. Anyway, ndo nyaya dziri panapa muri yeZimbabwe. Handisi kuziva kuti muri kudzionawo sei, but itsatakanganwa kubva pendatangira. Handisi kuziva nyaya dzese idzodzo, ndoda kunzwawo macomments enyu. Threat yakapinda yakananga ichinzi iri kuthreatenwa vaMnangagwa tsamba dear his excellency say chichichi. I don't know kuti munoionawo sei. Inini my opinion on that ndangoti I'm not sure because panoya threat munhu azotaura zvokuti dear excellence handiti, but zviri kuwanika zvinowanika. Maybe vanhu manyorero anosiyana nemaunderstandero ezvinhu. Tobva tarasa nyaya yeUbert Angel, nyaya yevanhu vekubelvedere vekunzi vekutengesa land vachididi vakasungwa. ICT minister ari kuramba marumors ake ekunzi zvoni akada kuti mari dzaakubhadhariswa zvema-WhatsApp group chichi zviya zviya. Kila Zivu akabudawo akati zvoni siyai zvepolitics kune vane chipo chacho nekuti igame yecommon sense and mukada kuramba muchingoti 2030 zvimwe zvisina musoro wese. Unoona muka mangwana waakutogara kunze kwenyika nenyaya idzodzidzi. Saka hamuzive because vanhu vanongochinja at any given time. Ndo nyaya dziri panapa nhasi muri yeZimbabwe dzandava nadzo ndakakubatirai. Handisi kuzivawo kuti mimi muri kudzionawo sei. I know kuti zvakawanda zvekutaura munazvo. Tell me what you think in the comment section. Takamirira kunzwawo kuti muri kuonawo sei nyaya dzandava nadzo nhasi idzi.